kutengesa material yako yemumba, mudziyo wako wemumba, zvoita here guys kana watambudzika zviya zvasvika panguva imwe yekuti unyatsoona kuti zvinhu izvi zvandikomera, kana kuti toda kuti chimwe, kana kuti basa rako rauri kuita, kana kuti kabhizinesi kako kauri kuita kafambi, kubva kuti harigai nditengesa namubhedha, kana kutengesa mota, kana kutengesa ndiro chaidzo. Zvoita here guys, chemudhedhe kutengesa material yako, property yako iri mumba, wobva kuti harigai ndiitengese ndiwane kupusha bhizinesi rangu. Ndisati ndapinda munyaya yangu, ndoda kutenda vese vakasubscribe nevasati vasubscribe to this channel chiti please subscribe, click your notification bell kuitira pega pega pano upload the latest video hamudarikirwi. Nyaya ndauya nayo panapa, ndakati ndichifambawo mastreet umu ndobva ndasangana nemukomana Buffalo Souljah ari based in South Africa. Mukomana uyu anoimbawo, uya akamboimba naWingi Rugare, uya kuno what ane album rake rakabudisa hanzi unity album. Saka ndasvika kune debate, kune nyaya hombe. Mukomana uyu ataura achiti iye regai nyatsokuverenga munyatsodi kuzvinzwira. Ataura achiti, I told my mother I'm thinking of selling my 2 cars to push the unity album. Ndikatupa zvikwamaitukpai hanzi shavire urombi, ndikati the career is more important than materials. Things can always buy more cars. Saka ndopandataura pachiti guys, zvinoita here kuti unotengesa here mudziyo wako iwe. Saka vezimuselebhu vabva vapindirawo vakati mukomana uyu hanzi zvinobuda here izvi. Saka nyaya ndai nayo pano guys ndeyekuti chindoda kubvunza kwamuri kuti imi zvinoita here zvekuti unotengesa mota. Mota dzacho nhando dzamuri kuona pamascreenshot idzo. Zvoita here guys, maonero enyu inangu kusaidi kwangu nautaura maonero angu inanguka zvekutengesa mudziyo waumbotenga, material yaumbotenga, kashoma kuti uzoitenga futi. Handioni sekuti zvinobuda kutengesa material yako yawatenga. Handioni sekuti zvobuda. Unaso kuti momsi wake ava vatoti hazviiti shaviro urombi, vari right. Sandoda kuti kuverenga mamwe macomments zvanga zvichitaurwa nevanhu munyatsodi kuzvinzwira mega. Umwe ati hanzi kudza baba namai, umwe ndobva ati unonyura kose wamai. Ndobva zvanzi noumwe, I hope it won't be flop. Because chinoedza nechekuti rogona kuflopa album, watengesa mota dzako dzene roflopa manje wonyura kwese. Indoona sekuti kutongorega hake kutengesa mota dzake, property ngarege kutengesa property yake because unonyura. Zviri kahire. Umwe ndobva ati gaya robva rabhoa atengesa pake pose. Wabara guys ka mamwe mascreenshot ndichangoisapo munyatsozvionerawo mega. Umwe ndobva ati hanzi ngasiyane nazvo. Umwe ati it will end in tears. Umwe akati it will work out. Umwe ndobva ati hanzi tengesa tigonaiwa tese, rain season yasvika iyi. Ndobva hanzi noumwe nganditengesere hake ini keshi ndinayo. Zvikanzi noumwe futi pakaipa guys. Pakaipa. Pane iyi irapa, ikomendi irapa iyi. Hanzi ine hangu ndoumwewo, ine hangu I think marketing dzoitwa album richikubikwa ratobuda so ma1. What are you hoping to market now? Iro album ratobuda zvemuno muzimu. Don't buy music online. Kwakungonamata kuti zvelockdown zvipere izvi, ma live show atange.
at least with shows you never go wrong. Zvekutengesa majagwa mita izvo hazvibudi. Saka neumwe African moms for the win. Mashavi ehurombe crew pakaipa guys. Ndonyaya yandakuyanda makomedzi mune muchingoverenga mega because handigoni kuverenga. I'm not good kuverenga. Saka guys, toda kuti mutauro maonerenyu kumakomedzi uku. Munozviona sekuti unotengesa here mudziyo wako iwe wawauya nawo, wawatenga, ukatenga mudziyo wobva wadi wamutengesa uchiti handoda kuti pusha chii bizinesi rangu, zvoita here? Toti aseti yendiro dzangu idzi regai ndiitengese, regai nditengese mubhedha nditora rangu basi, zvobuda here? Taurai maonerenyu guys, ndochandakuya nacho. Ndichiti kune sasati wasubscribe to this channel, please subscribe, click your notification bell kuti pega pano upload a latest video. Amudarikiro guys. Thank you. Blessed.